Mastreets social media manoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya yandoda ndisvitse kwamuri imozoti zvizviri kuitika nditi. Asi chekutanga, don't forget to subscribe or turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to like this video. Chida kuzivisa zvakare kuti vasaura vedu veFit and Go vari kuti aiwa suspension yemotikari dzese tiri kukuitira ine mutengo wakaderera December uno paChristmas apa. Aiwa mufambe nemotikari dzakanaka, motikari dzakasimba suspension. So zvamunongoita imimi kusvika panumber 48 Kagwi Street kana mumabranches edu mamwe akatekeshera kwese kwese, imi chamunongoita chete kusvika pabranch redu mobva mavazivisa kuti aiwa ndakaona video paSaint TV tatakupai discount. Handiti chekutanga ndichida kutendai nekuramba muchifollowa Saint TV nekuramba muchinofollowa wa Facebook page. Right, nyaya yandauya nayo pazuva ranhasi inyaya yaMadzibaba Mose. Madzibaba Mose ndofunga kuti mese makuvaziva pari zvino vaya vekubatsira Chipo Muchegwa vakati aiwa ndakupa mwana waChipo Muchegwa anonzi Ribbon Ribbon vakamupa scholarship kusvika apedza chikoro kusvika akura aenda kuuniversity. So Madzibaba Mose vamwe chete ivavo vakanga vachicelebrate birthday ravo nezuro. Aiwa tichida kuti happy birthday kunemi mukuru. Aiwa mukuru tangoti uye uzokusimbisaiwo panapa chiti happy birthday kwamuri. Regai tinzwawo zvakare umwe wevaimbi vavakabatsira zvakanyanya achizvitaurira ega achivapawo chipo chainacho, chipo chakakura, anova iye Ngwazi. Video rachona rinotera from Uncle saying the only Zim uncle for not GTG. Yeah, muri Zimbabwe magadi. Stara munonzi Ngwazi. Ndikunzwa kufara kuti Mwari wandiwanira nyasha yekunge ndina baba Madzibaba Mose. Ndinoziva kuti vanhu vazhinji vanoshayiwa mukana wokusvika padhuze navo nenyaya yekuti vanobatsira vanhu vakawandisa, vanhu vanogara vakadai. Ndikunzwa kufara ndo rimwe rezuva randaishuwira mugore rineri kuti maachievements angu ndikadai ndikange ndinawo ufunge gore rese ndakasinamboona gore rese rakada kutopera ndichingoti ndarachaona rini ndichisvikawo ndichionawo ndega kuti vari busy. Saka ndanzwa kufara ndandangotaimira zuva iri kuti zuva ranhasi 29 November riri ndo birthday ravo nechiriziva nemusoro kuti ndo birthday ravo. Saka ndangoona kuti Madzibaba Mose ndingavaitirei. Ndo vatengera mota, mari yacho yemota ndina plus ivo vane mota dzakawandiso hadzidzi dzakutodarika 100. Last time ndakapedzera painaizvo pa 9500. Saka iro ndikuona kuti patori dzimwe nyowani dziripo. Saka pana chandingambogona kuvaitirawo chavasina nekuti munhu anotobatsirawo vanhu vakawanda chichichi nesinotobatsirwawo ndingatoda mari pabirthday ravo. Saka iri chandangokwanisa ndangozvoona ndoziziva kuti Madzibaba Mose vanofarira vamwe vanoti ameni manwiwo here mavise rikauti ameno zvamungataura. Saka ndangoti 1 2 3 4 5 ndazosiya rechi6 ndashaiwa zvangu mari. Ndaida kuti pamaalbum dzese vakandibatsira 6 ka kubva ndichitanga ndongoenda manwiwa 6 saka ndasara nechikwere cheche rimwe. Aiwa ndinokurokotidzai mukuru ka munamato wangu ndongoti dai Mwari varamba vachikuedzerai makore vashoma vanhu vanoita zvakunoita izvozvo. Inini album imotozviziva ndingatongotaurira yangu muri yeZimbabwe. Album rangu rekutanga up to ndinotori nerechi7 risati rabuda randoda kuti kana zvikabuda zvakanaka ndoribuditsa muna December ndo vakatondibatsira. Chasara ndichekuti inini ndipedze. Saka ndingangouya nemanwiwa mamwe 2 abva aita 7 kutsiva maalbum dzangu ese. Mwari dai akuchengetaika mukange muchirarama. Ndinoziva nekuti isusu tararamawo. Ndakaona vanhu vakawanda vakafanana naChipo Muchegwa vana Teri muchivabatsirawo kubatsira vanhu vakasiyana siyana. Nevamwe vaimbi vakawanda vasikagona kutaura vanaparadza emesi vana Frangu ndikavataura ndingambopedza. Kwete nevaimbi chete vanotambudzika nevamwe vanhu vakawanda kunyangwe nemaprofita akawanda vanombofamba vanototi tambokuona uri kwaBaba Mose
nesu anotibatsira zvakawanda. Saka ndoti Mwari ngaakuchengetei. Ini nangu handisi Mwari, handina makore ndogona kuwedzerawo, but dai Mwari vangonzwawo chichemo changu nesu taigona kurarama makuru kuti mukuru. Aiwa, ndinotenda makubasa, aiwa waita basa. Ndo favorite yangu iyi maki, hey. Aiwa waita basa. Asa ndananga wewe. Aiwa waita basa. Ndinotenda